izvi ndo zvakaitika ndakandwa kuJeri ndakatambirwa nemufaro kunge katiperi ndakati ndichingosvika vakati vhudzi ngatideri ndakatadza kana kuti vhudzi handigeri vanondida musandityire isusu andemberi mabebi SNF ndaitofila munandifeli hanzopana ane nharo aiwa hatereri tangoswera kutsvaga mugo futi nepati daily inda dzacho dzaida ropa ndaimwa raspberry kuzvizitaiuya Bombo class. Tinzwawo dzakawandisa ende matauro dzichiitwa dzinotaurwa nepamwe ende mhosva dzacho kana dzakudzitaura kunoku kwatinogara isusu kugeto kunoku tinenge takudzitaura nepaiduwo maybe iwewe takamanyatsinzwawo uchitsanangura kuti chii chakamanyatsoitika chakazoita kuti uzosungwe. inini nditoriwo munhu ane weakness aiziya. Alright. And then okay, mhosva yandakaita inini ndeyekuti ndine weakness yekuti inini ndiri munhu angori nehasha waigeta zvikanzi zviri sei wapinda red robot apa wangwadaidzwa papane mapurisa parobot. Okay. Ndafunga like unongoziva kuti vanhu vese vane motikari guys, you know, beat kana pa Coca-Cola kuti there are times yekuti tinotoziva kuti maybe during the day nongochitotedzera kana kuti robot kana lese kana pa Coca-Cola pape kana chi and pane ma times yekuti mapurisa vanomira ipapo voita vatanga kucontrola saka whether robot redoro chimunhu unopinda, I understand. So it's something chekuti it's easy kuita sei kuconfuse kanacho in that way. Even if VID saka ilandira kuzi unompurisa kana ndo unoteerera wozo ungateerera robot paine munhu anofanira ngachiteerera. Yo Wagwan guys, my name is DJ Sparks, one Sim Khalidi, one the biggest podcaster. Guys, interview andina yopana paka interview yanga ndakamirira for a long time. Ndakamirira ndichitsvaga nemaziso matsvuku ndandingori inbox mati Gonzi ndayatsonzwisa kuti zvinhu zvakambonyatsoitika, zvinhu zvachiitika zvakanyatsofamba sei zvakasvika kuti mukomana ambopinde mukati kwenguva yakakura kudaro, uyezve nyaya idzi dzakazopera sei. Saka tawanirwa nyasha ranoigona kushaura namboshaura tawa nirwanyasha kuti timbonzwe kuti nyaya idzi dzakafamba sei. But tsika yedu panapo kuti kana chinge wauya uri artist wati iwe unoimba, chinhu chekutanga chatofana kumhoresa nacho kana introduction yako inofanira kunge dziri ngoma. But apa pakanaka kuti pane ngoma nyowani latest unofanira kunge muchinostreama guys. Brand new video rakanyorwa kunzi music film because it's a movie uchiriona, so mashutirwa rakaitwa rakadirectwa zvine unyanzvi, saka ndo masini amufanira muchinostreama panguva yatiri inoi because ishapiriona revideo. Saka isusu sevanhu vawanirwa nyasha ticharoverwa ndandiri live, and remember where you heard it first, pa the biggest podcast. My DJ, are you ready? Are you ready, my DJ? Oyo, start the engine. Ndibeori timu rangu. Ndichimbonzo muchimbonzwe. DJ Sparks. Four. Muriseko guys. A long time. I go by the name Gonzi mwembe ndakutanga nekuansa nyaya. Izvi ndo zvakaitika ndakandwa kuJeri. Yeah. Izvi ndo zvakaitika ndakandwa kuseri. Zimi pop Tigons. Izvi ndo zvakaitika ndakandwa kuJeri ndakatambirwa nemufaro kunge katiperi ndakati ndichingosvika vakati vhudzi ngatigeri ndakatadza kana kuti vhudzi handigeri vanondida musandityire isusu andemberi mabebi SNF ndaitofila munandifeli hanzopana ane nharo aiwa hatereri tangoswera kutsvaga mugo futi nepati daily inda dzacho dzaida ropa ndaimwa raspberry kuzvizitaiuya Bombo class. Inda dzacho mama dzaida ropa but ndaizongorova raspberry. Mawana, we say guys. One Gonzi in the building.
happening right now, guys. Guys, panapa pacharova ndande nyaya dzakawanda dzatichakurukura, but ino inguva yekumborova yekumbonzwisa zvii zvakaitika mukati zvakaiswa paart nento zvichatsonzwa takukurukura hedu. My DJ, start it from top. Let's do it. Listen again. Gonzi Mwambel representing Zim Hip Hop, HHYG. The far and Ripanapa, one of the biggest podcasts. What do you say, guys? Izvindo zvakaitika ndakandwa kuJeri. Yeah. Izvindo zvakaitika ndakandwa kuZeri. Yeah. Makateerera? Okay. Izvindo zvakaitika ndakandwa kuJeri. Ndakatambirwa nemufaro kunge katiperi. Ndakati nchingosvika vakati vhudzi ngatigere. Ndakatadza kana kuti vhudzi handigeri. Vanondida musandityire isusu handemberi. Mabebi esendep ndaitofila muna ndifeli. Hanzi mpano ane nharo aiwa hatereri. Taingoswera kutsvaka mogo food nebati daily. Inda dzacho dzaida ropa ndaimwa raspberry. Kuvisit kweuya mukaka lake plasteri. Taimwa mvura yakachena kunge blackberry. Kubhema mogo kusvika takutonzwa hatibeni. Cheribonda bvuma ende. I make sure to play it twice, thrice, or even more. Murukunzwe ezvi zvakaitika zvakaiswa paati. Ihora iyoyo kani. Touch it again. Yeah, man. Yeah. Dombo bigger hama dzangu dzandakasiya kuJeri Chigudo. Too nice. You know, ku Cape Town and the Cape Town boys. Who else? Too nice namtaura. Brian, Winnie man, you name it, vakawandisa voto handiti izvindo zvakaitika ndakandwa kuJeri. Ndakatambirwa nemufaro kunge katiperi. Ndakati nchingosvika vakati vhudzi ngatigere. Ndakatadza kana kuti vhudzi handigeri. Vanondida musandityire isusu handemberi. Mabebi esendep ndaitofila muna ndifeli. Hanzi mpano ane nharo aiwa hatereri. Taingoswera kutsvaka mogo food nebati daily. Inda dzacho dzaida ropa ndaimwa raspberry. Kuvisit kwaiuya mukaka lake plasteri. Taimwa mvura yakachena kunge blackberry. Kubhema mogo kusvika takutonzwa hatibeni. Cheribonda bvuma ende what's scary. Ukaita Mhosva wairohwa nemagati Jeri. Ati rangu ratowewo ndakunzi ati weri. Atitambe nana magic kwacho but atiperi. Izvindo zvakaitika ndakandwa kuJeri. Jeri. Izvindo zvakaitika ndakandwa kuZeri. Seri. Izvindo zvakaitika ndakandwa kuJeri. Jeri. Izvindo zvakaitika ndakandwa kuZeri. Pane vamwe vanhu vanobva vakushora vapinda muJeri. Wani president vakambosungirwawo kusunungura nyika. Kana Nelson Mandela wekusouth Africa. Even say Wicknell kurimando akakushika. Amano musandishore zvinhu izvi zvinoitika. Saka mudhara chinhimbiko hariko kondova bhiga. Simon Chimbetu Jeri irakaripita. Tupaka chingobuda kabva atoita bhiga. Ndazodzidza muZimbabwe hamitwe une kuAmerica. Siyana ine madrugs amana siyana ine kustika. Kana iye kongoloita makatorohwa nelika. Mobva maregera futi kuita iga. Kuda kunyanyoziva chiko chakaitika kwandiri. Ndakuziva ghetto wisdom ndichisika ndotenda ZCPS yanbvisa unhu hwechiniga. Ameno vari kupara Mhosva chete vari kuriga. Mukapinda imomo muchatobuda matsika. Izvindo zvakaitika ndakandwa kuJeri. Check it out on YouTube. Ihora iyoyo. Zvakaitika ndakandwa kuJeri. Aiwa Jeri rinodzidzisa Sparks. Jeri rinodzidzisa. Rodzidzisa nega? Sure man. But boga. Zvese bo. Uita sei Sparks. Pakaipa. Alright, anyway, Gonzi, ngona chi interview tatakaimira for a long time maZimbabweans. Tinonyatsonzwa kuti chii chakanyatsoitika chacho. Saka I think ndo mukana wataona semaZimbabweans because nyaya dzatichinzwawo dzakawandisa ende matauro adzo dzichiitwa dzinotaurwa nepamwe ende mhosva dzacho dzakudzitaura kunoku kwatinogara isusu kugeto kunoku tinenge takudzitaura nepaiduwo. Maybe iwewe takambonatsonzwawo uchitsanangura kuti chii chakambonyatsoitika chakazoita kuti uzosungwe. Okay, chekutanga, to be honest with you,
inini nditoriwo munhu ane weakness waiziya. Alright. And then weakness yangu waiziya ndoiziva, but it's like chiva chikuitika ienda kutanga kuconfusika like tatoriboka pesa waigeta. So it's like ndandiri kuti Jerry inzvimbo yekuti inini ndakadzidza handiti Gonzi. Mhosva yangu yaitanga richi yakaita kuti usosvika pakuenda kuJeri. Okay, mhosva yandakaita inini ndeyekuti ndine weakness yekuti inini ndiri munhu angori nehasha waigeta. I think it's like zvinhu zvekuti zviri pachena kuti zvinhu zvese zvinoitika kana pastreet kana kuti munhu akasungwa nemapurisa nyaya inoperera pamapurisa ipapo, maybe kana kuti munhu abhadhara kana kuti mari yatonyora or something waigeta. But inini ndakanofixwa in the sense yekuti like pakangoitika zvinhu zvekuti like I was not wrong, you understand. But at the same time pachitika zvinhu izvozvo tikabva tatanga kupikisana nemapurisa vapinda mumotikari mangu, you understand. Alright, but mhosva yako waibatwa nayo chinzi ndo mhosva yako yange richi hanzi waita reckless driving and I was wrong, but ndandisina kuita reckless driving, you understand. Alright. Konyaya dzemadrugs dzatakunzwa papa ine madrugs makasungirwa madrugs. Dzemadrugs nyaya dzekunyeba like ndo dzandakabuda kadzi kutaurwa dzitasi dzemadrugs hadzipo, andinosungirwa madrugs. Nyaya ndaitobva padhena nditi ndichibaya kwake like I stay in Acadia, you know. Ndobva ndadriver, ndobva ndaenda kumbara, I was gonna get myself my fruits. Right. So ndangono chinosvika pamupedza nhamo paipai vanabva vatangototi take Gonzi chichi, you know. Saka ndikatopfuura nepapo ndobva ndatonotenga mafruits angu, ndobva ndadzoka, ndobva ndanoita sei ndanomira ndiri parobot handiti. So ndamira ndiri parobot unozviziva sparks kuti pane nzvimbo dzisitori namaline, you understand. Izvi zvinhu zvinongoitika nzvimbo dzakawanda like even kuAfrica kana kwese kuna Senegal even in SA, you know. No, like zvangoti azvimbotike kure zvoitika panara driver. Zvinoitika anyway haisi nyaya yekuti like ndikuchitaura kuitira kuti chendisaita ndine imwe nyaya ndinoda kutaura. So it's like papasina line. So nokuziva zvekuti ndatenga mafruits and then vanhu vari kupfuura, then vane mapurisa ari kuita sei ari kucontrola traffic handiti. Ndanodzoka ndakanomira. Saka ndiziva kuti mupurisa pamwe akanditi apo pamira ari apapo isitamisa motikari kunyangwe pasina line, iye pamwe akrosa rinofanwa kunge riri line racho already here ka zvakazoitisa kuti abva handidedze kuti ndichibva ndatena left ndakuenda kwaari handiwaziva. So ndikunosvika ipapo the other police woman was just standing handiti zvikanzi zviri sei wapinda red robot. Apa yongwadaidzo papa ni mapurisa parobot. Okay. Ndafunga like unongoziva kuti vanhu vese vane motikari guys, you know, beat kana pa Coca-Cola kuti there are times yekuti tinotoziva kuti maybe during the day nongochitotedzera kana kuti robot kana lese kana pa Coca-Cola paipai kana and pane matimes ekuti mapurisa vanomira ipapo bvaita vatanga kucontrola, saka whether robot redoro chimunhu unopinda, you understand. So it's something chekuti it's easy kuita sei kuconfusika nacho in that way. Even kuVID saka ira ndinompurisa kandiwa unoteerera boza ungateerera robot paine munhu anofanira ngachiteerera. Saka ina ndinozoziva kuti kutodedzwa kwandaitwa yatonyaya pamwe kuti ndanzi ndakrosa line or something zvekuti ndakatoti madam pindai motikari, ndobva tatovavhurira bva wapinda motikari kuback. Okay. Ndikati but wona ikaimi mandidedza kuti ndiye panapa pandapfura nchenda apo fuchi pamotikari papatozara mafanza achiti asiyai munhu nekuita sesa. So
mafenzi angu akatocontributa futi mukuitwa ngameno zvakutoitika pasini iyoyo, you understand. So ndakabva ndadriver motikari yangu mbijana ndikutaura namadam kuti but madam one vamwe venyu vandidedza ndobva vatopinda red robot ndobva vati saka iwo pinda mumotikari and then amapinda mumotikari muno but vandidedza ka. Alright. Zvikanzi aiwa ina nombodzwa kunzi iwe waita sei wavadedza kuti wapinda red robot. Wanobvatanga saka takatozodrive handiti ndobva watoti 10 apapa ndobva ndati madam kuona apa handikuona kana uri pamarobots epacoca-cola handikuti coca-cola sorry pamupedza namo parobot roro kana ukatanga kufamba wakuita headed kunonzi what's the name of this place? Calvin Corner. You know Calvin Corner? Calvin Corner ndiye kuti uri kubva pamupedza namo like wapa road like iri kuenda kunobata Seke Road. Okay up. Yekuti kuleft inenge iri what's this? Ichi? Coca-Cola yacho. Coca-Cola kusaiduka. So ndadaro akabva kuti 10 apa titodzokera kuenda kupolisi ndikati but apa madam ati ndi 10 apa tidzokere kuenda uku but apa pamutema apa bvumidzwa kuti 10 apa saka rega ndinotenera pamberi and then apa ndatonotena pamberi atina kutora kana 10 minutes kuti tisvike kupi tisvike pa station kumbari. You understand? So unoziva zvezvo ndasvika pa station pambari paipa yanditi ndikutira kuti izina kuti but wanei batungu wenyu kaimato ndidedza ntoziva ndiyo nguva yekuti inini ndakatanga kuita hasha. You understand? And ndicho chokwadi I get it. Like andingambonyepere mhuri yeZimbabwe cause ndo zvinhu zvakaitika. So pahasha ipapo ndo pakazoiti sahasha mapurisa achija kazoitika after all. Pahasha ipapo ka I suspect kuti ndo zvakazoitika. So vatovhariwa then bwatenda kodi. I suspect kuti ndo zvakazoitika. However like nyaya yangu yakazongoitawo kunge yazo involve vamwe vanhu ichi chakabva wapindira nyaya yacho zvekuti inini ndakuchenda kucourt ka like instead of a lighter sentence or what yakabva yaita a harder sentence kunzi for reckless driving makuenda 10 months kuJeri. You get what I'm saying? So like I learned a lot ndiri kuJeri to such an extent yekuti ichi ndicho chokwadi chacho chakaitika and I don't need to involve other names of people, you know, but pane vanhu vakazongoisawo simba ravo kuti inini ndichinzi ndiende kuJeri. Kuti vanzi 10 apa ndanonzi 10 months for reckless driving. So wagara how many months? Just 2 months. Ndotozotenda lawyer wangu wana and then ndava ndanzi you are not guilty. Saka zvausi watoboa pasina nyaya. Ndatoboa I was not guilty. Ndafana ngoneta 2 months ndiri kuJeri. Usina mhosva. Ndisina mhosva nekuda kwekuti ndine munhu wawatinatira sei wandaitoendawo naye kuma courts, you know. For pakaipa zvakawanda zvikuitika. So munhu wandaitoenda naye kuma courts yanga iri nyaya yekuti inini kana ndakaincarceratwa iye anobva asara achinonzi not guilty, you know. For zvaakandivhara and I wouldn't want to involve names but this is what happened. All right. I think ndapanzwisa but iwe waenda kuJeri ndezvipi zvinhu zvakaonawo ikoko kuti ungade kusheyawo nevanhu vari panze panapa? Wow, it's actually fun. Obviously munhu like inini ndichitanga kupinda imomo at times like I would cry by myself ngochema, so you know kutakomata pati chandobata 10 months but ndandisiri wrong again. You understand? But ndichizobuda ndakabuda ndichifara kuti ndandadzidza zvinhu zvakawanda, you know, even kutokurawo kwepersonality, you know. I'm a popular person. Ndakatokurawo personality yangu, you know, even my like vakandibata bo. You understand what I'm saying? Vabatwa wabone newakumana mukati nevagadi chenu. Everybody like straight kubva kuremand
kusvika pandakaenda kucentral kwacho like ndangoti ndichingosvika kana kuremand you know like everybody was just making a noise about me, you understand? Even pandakaenda kucentral everybody was making noise about me, you know, so everyone wanted to associate neni zvakanaka. Even kana ana gogo nana sekuru vataita ana gogo nana sekuru kuJeri ndoma officers like vechikadzi nevarume tikatanga kutaudzwa iwewe wakaona vechirume ndisekuru, then kana iwewe wakaona vechikadzi ndigogo, you understand? Saka ini ndoda kutotenda ana gogo nana sekuru because pese paitochinja mashifts, everyone would be like dakona Gonzi, you know. Ende vakandibata bozhe kuti ndakatozona kuti ava ndiana sekuru kazveshuwa, you understand? Aiwa ndiana sekuru zvezvandikunyepera. Shouts to ZCPS. Ndakazoeko kwa mnongoti bato boys. Ona kuti Sparks ili ndokona kuti andina kana chinhu chandasha. Ini boys asikuyeko. Ukona kuti Sparks. Ndaibatwa bo. Man true. Unoziva zvinozongorwadza zvacho zvekuti iwo uri kuziva kuti iwo ukachengetwa panzvimbo yekuti iwo ukwanise kubuda like uchirarama uri kungoona orange like upenyu like for the first time like unoita nguva yakareba uchiita se uchirwadziwa uchidadada, but now unotanga kuchinja in a lot of ways. Unodzidzira self survival yayeka yekuti ndikunida kugeza. Zvinenge zviri stressful waziya. Nyaya dzekugeza dzinenge dziri stressful because gunhu wakuenda kunogezera kune kwakasiyana nekaunogezera paunenge uri padeni. You understand what I'm saying? Every day, and you can't be in a position yekuti iwe unoti saka ina ndichageze. Understand? Mutogeza muchiona masini akatosetwa paside chichine chitika pane pakaita sei pamunogezera pa? Ukona ZCPS yakarongeka. Shouts to ZCPS. Unoziva kuti vanhu vanongotaura zvavo zvinhu zvakawanda vachidaidai but vanenge vachitokurudzira vanhu kuita clean, zvekuti vanhu vanenge vatori clean. Wakambonzwa kana munhu achinzi ane korera aenda kuJeri akutorina korera like iyoyo nyaya iyoyo Sparks. I am honest pandikukudza chokwadi kuti vanhu vanenge vachitoita sei vachitogeza vachitodai. So saka iwo paunenge wakangobatwa munguva iyoyo uri mukati imomo haukwanisi kunge wakabata foni, haukwanisi kutaura naanyone. Nditi foreign inonzi foreign ndeyekuti muchigara pasi so nekamwe kawei kanorwadza so with them vanhu vadaenda nopiwa chikafu kana kuita sei. But ini ndaibatwa bozhe kutika handina kana dheira ndakamboita sei ndikaenda unogara pamutabhera, panonzi pamutabhera panoita sei panopirwa vanhu chikafu, and all the prisoners they were so happy about me, you understand? Zvekuti stress yandaita nedepression yakapedzwa nema-inmates, you understand? I met Chigudo, everybody was just making what Chigudo? Ko Chigudo akuda sei ko Chigudo? Chigudo anopisa. Chigudo anopisa. Last time ndaona Gonzi atiya akondiza Sparks Chigudo anopisa. Chigudo one. Chigudo anopisa. But now sezvangandichitaura zvaizvo kuti uri kuona self survival yekuti munhu you need to be powerful in some way. He is just that someone who gets others to do the work for him, you understand? That's the power that he has. Ukubata ndikutaura Chigudo saka tosvika akatosimuka akatita power like like he is powerful, everybody knows about him. Ari paJeri, of course he is human ane ma weaknesses ake, but anotocontroller waigeta anenge achitoita yakutoita, anenge atori smart futi pastaira rake, you understand? And anenge achitotonga masini anenge atori nawo zvese zvitori bo hapana like ndo zvanga ndikutaura kakuti kona kuZCPS hapana chinhu chataitoshaya zvekutotika pane mufana wedu ainzi Liquid akatotongwa akanzi adonzi anoita community service akatoramba akati ndikuprefer yangu kuenda kuJeri, you understand? Because kuJeri
ZCPS is doing the work. Saka zvatichinzwa kuti makuseni hanzi isusu manje yatechizonzwa isusu manje hanzi mona kuti Monday Tuesday Wednesday Thursday Friday mwana ngaita yaringa achida isiya but hanzi mswe Saturday munhu wese anogisa hanzi panongonzi munhu wese ungana yapo konzi right bvisai matop munozobvisa matonzi bvisai machimba onzi right makuzora msipa kumeso That's it. mafambasi hosepipe baba nongoti mwana wese mwanezogesa chi kumeso onzi right takugesa msana. That's a lie. Ukona apa inenge iri kuitika sparks ndeyekuti chi I think these guys are trained kuitisa kuti munhu paunobuda mujeri unobuda even maweaknesses wako mamwe wako maziva kana unga usingazive kana bhaibheri nguva yacho kuverenga bhaibheri unenge waiwana kana unga uri munhu anonetsana nevanhu chi pazvinhu zvese zvauri kuita waziva kozi vanhu mujeri imomo vanenge vachingonetsana vakanetsana vakazonoti hapana chekunetsanirana kapa saka even kana munhu akapfuurira achikuitira dzungu you can now be able to control it, you understand? So ndo zvinhu zvandakadzidza ndirichi like ndiri kujeri like zvinhu zvese zvinenge zvikutoitika chi saka unonga achipopoterana vanhu unonga achitombosvika iri paposition yekutomborwa kana kuti kungopopoterana chino dhei rese rinopera vanhu vachingotukana kozi ndizvo zvinobvumidzwa but hapana kana one munhu anorwa nemunhu one kozi mhosva iyoyo munhu you understand? It's just like kuti iwewe ukapinda mukati mujeri meme unoona munhu wese akabata chi munhu ane tumataka anga achitobhema mogo ichibvira waziya even kana ana kule ZCPS vanogona kutouya achitokukumbira moto yemogo yomukati anditi haizi kana nyaya but mhosva inopisa pajeri ipapo kuone light kana matches nongochinzoda kupisa jeri saka iyo paunoona tichibhema anonga achiti pamuchibhema anonga achiti chabaka sei like they don't care they don't care they just do not want to see you chi une light. It's just like kana makuseni patinovhurirwa paipai waziya anoziva kuti isusu like kujeri munhu nongoita uchitoenzerwa kana serevhita nemukaka wekuti iwe uboila nditi mujeri hamubvumidzwe stove like hapana panhu panoita se panodzisirwa mvura chikafu chese chinodyirwa kupi kumtabhera anditi but iwo makuseni panovhurwa masales vanhu hobo vanenge vane mabhaketi ane mvura dziri kuboila dzetea achitoswapwa kana mogone tea mvura dzichiboila zvekutoti kana kule yeZCPS vanogona kutoya ipapo achitoti kapi yangu ndisiro mvura iri kupisa nditorowo kana tika izvozvo vana basa kuti mvura yaboila sei they don't care. And also pane kasense kakeke kuti panga ndichikudza kuti vanocontrola kuti munhu uite a better person in every way. Pana anonzi sales staff ndiye munhu anenge achitonga chi vanhu vese vari mumasales ari imomo waziye vanhu makuseni pavanobuda kuenda kunotora tika vanhu vaanoda iye ndo vanobuda makuseni vachinzi vamwe vese hamusati makuita se makubuda veZCPS they don't mind vanenge vachiti mitonga nei makaita se makadaro at the same time even museo maunenge uri mune vanhu 80 mai kana vashoma than that kana chika ndo the same thing inenge ichitika mune mutorona chi anenge achilida imomo zvekuti ndiye anenge achitoita yese you know. So pane vanenge vane power sana chigudo mastage ndo vanhu vanenge vari pamusoro chi pevamwe vasungwa vekuti vanoto akatokuti gara iforeni munofanira kutogara saka chigudo mustage kuti uzoita mustage unongoita sei kuti uzoite mustage unenge wazvishandira anditi kuzvishandira kwaunoita kwakasiyana one unofanira kuita kana munhu akanyarara anditi pajeri wekuti kana kuti museo mako aonetsane nevanhu pamwewo wakanyarara chi anditi unokwanisa kutonzi akanyarara ndiye anoita kutongesa chinhu ichi anditi unofanira futi unge uri snitch uri mero kuti wakaona kana kuti boys riri kuita imwe yacho mujeri unomhanya uchinoona kana chi magadi jero kunoti chi ana nhingi kuvari kubhema kuti ana nhingi vari kuda isobva wabatwa kunziwo pese pauri kumerura vanhu kutaura chokwadi uchimerura vanhu uchitaseka unokwanisa kubva waitwa chi
stage. You understand? At the same time kana uchifarirwa nevanhu unokwanisa kubva waitwa futi stage. Okay. Chasara chacho iwani futi chinoitisa stage. Lucky. It's just like music. It's just like music. Kune vamwe vanenge vachingorira kana nelucky. Chikutoti vanhu vanenge vachitoridza munhu vachitonakirwa naye but vachoti uyu munhu ichi aketi but ariyo vari kuridza. Ariyo vari kuenda kumashow kwake. Ivo kuti tuku paakaimba kuti kune vamwe varume vanorarama nelucky kuti enge iri freestyle here. Zati Gonzi ndine statement inonakidza. Vakataura last time patakenda interview chiti iwe Sparks unozviziva here muZimbabwe munoona kurira kudarika vibes gate. Kuita maviews kudarika vibes gate. But it's still true. Kana likes ekajiga. Yes. muZimbabwe muno. Inini, you know, like I can tell you kuti muZimbabwe tone ma artists anototora ma YouTube views kupfura vibes gate. You understand? Like we wouldn't want to name drop even by Instagram. Cinema artist ekutota katoposta ndotora ma likes upfura vibes kati nema comments. Zikunosha zoti mafans acho azikana zvelevel ripi munhu. Chikuti nogonotoona kana vibes kati wachitochaya kana month kuti apinde 1 million views. But wakumana rongoro wa 2 days. Kuno ndiri kuitika. But now I'm happy kuti zvinhu izvozvo zviri kutopusha ma artists. Because at the end of the day, and in every business that you do, panodiwa marketing, ne promotion, ne kubelevisa vanhu kuti zvinhu izvi ndizvo zviri kuitika. So it's working in that way. I think but problem inozotanga papi. Problem inozotanga manje takukombeya vanhu vakaita sei anonga achishanda neorganic like isusu ana DJ Sparks. Sisi tinodila neorganic. Kana uchinge watoona munhu waisiya. Yes. Kata kuzokombeya vanhu vakadaro man then pakuta problem. Ndopatozotanga kuita kuti vanhu mai oneka wakomana. Ava vanhu varikukunda wana vibes gatewa mukuti vari international way. Chichi kuzonetsa pakuti international kana mimi mchichaya ma 2 million pa 3 days. Andika muchichaya malevu anowana ma-international but kuona kuti irini Sparks ndo yacho kayandi kukuonesa kuti inini yacho yandakatozolena paraundi racho anditi if it's working zvakafanira kuti iwo munhu uchingoita nezvekuti mhuri yako idye zvinhu zvichiita nditi if it's working saka ndakazonotisa kuti sometimes it's not always about kushora vanhu maitiro avanenge vachita. I think itori game inotambwa kumusoro uku nematist mahombe akuzasi kwedu kwatiri aisungorowa organic tutongotambudzika kuti tutongopiwawo pressure takakula zvedu. Yeah, that's how it happens, but ndo maitiro azvinoita. Both manumbers mamwe atati ndichiudzwa ka I don't think kuti ndeedu cheche ndichifanira kunge ndichiita. But now when we get to talk about it, it means kuti tazozviona anditi and if we get to talk about it, it means kuti tazozviona saka it means kuti zvinhu zvaita mbiri ufuiche zvinenge zvakaitwa zvichida kunzi zviite mbiri. So that's why I'm saying kuti so it's working. Yeah, but it's information futhi inofanira kuzoenda kuwanda yekuti muindustry medu kuna vamwe vari kutenga maviews kuna vamwe vasiri kutenga. So vasiri kutenga maviews vaya andika chimbosiyaione timbocelebrate 200k pavideo yanishati pa 3 days 4 days dzangu handisi kukwanisa kuita million because like I feel like my musicians akatowanda wanaka. No, I'm talking about the fans now. Kuti my fans akawanda especially mu Zimbabwe. Vakatozosvika pa level rero rekuti unotanga kuti unobelieve zvinhu izvozvo zvekuti ma trends akazotonotanga kunochinja in a certain way. You understand? Zvekuti like unenge wakutongoita easily kana kuti see kana kuti japraiser video pamwe yakatokundwa ma views kana chichichi like masana neumwe mfana zvanga zvakuitika pakanguwa kapfura. So it's working pa my fans, but my fans vanongotaura kuti okay, what's trending, chatora ma views ndechipa and they will start to think kuti zvinhu izvi ndizvo zvikutopisa and this is what's happening. At the same time chimwe chinhu chandakaona kuti mafans futi vanofila kuti kune ma certain bloggers kuti they've made a name for themselves and it zvekutoti panenge pachinzi zvinhu zvapostwa nevanhu ava zviri kupisa. You understand what I'm saying? So it's working as well and zvakangoshatira kuti sometimes zvinenge zvakugadzira monopoly now in a way yekuti the masses of people who start to concentrate
on other people thinking that these are the ones who are making it. Vasingakwanise kuona like the reality yezvinhu zviri kuitwa like zviri raw. You understand? So inini ndakatoona kutoti these are things happening, but ini ndakabuda mujeri ndiri against kalevel kekucomplaina still. Alright, it's okay. Musakomele, but ini nyaya yangu watika tigonze ndekuti chinozobowa ndechekuti vanhu vanotanga kukombeya isusu tine maviews chaiwo nevanhu vanongoita maviews avo vanongoita se avanenge vachitenga. You understand? Saka vanhu ngavati vachisiya room yekuziva kuti muindustry medu umu hatisi kuita hedu nemudrop, but industry yedu ine vamwe vanhu vari kutenga maviews. Inini have mamessages evanhu vakayachinibata chisparks havasvika kutenga maviews here pana initiatives. Ndopana ngati no isusu hatiite izvozvo. Don't believe in those things. Izvozvi ndakatombomira kuposta mapodcast but after this release. Why? Because ndauti vanhu vamboona ichocho. Everybody knows that song. That song, bro. Ukona song initiative. I'll be honest with you. Yatenderera zvekuti vanhu hobostereke vakutoiziya. About 200,000 over 4 days. Nzvimbo dzakawanda dzandatofamba like nditodriver like ndikitoinzwa ichiplay. You can even find kana kuti some track yakatoimba kana na someone kana mfano hip hop anditi itoneka kana 500,000 something kana chika like isiri kutozikama kupfuura song iyo yanishati. Zvotoshamisa. Yeah. Zoshamisa. It's happening. Zvinhu zvikuitika zviriko kwete text. Ameno wanti Gonzi satabuda panyaya dzezvaitika kuJeri. Ameno pane imwe part yeka zvimwe zvinofila kuti ano zvinhu zvakaitika zvekuti vanhu vari panze vanofana kuzviziya tisati tabuda timbopinde mu hip hop. Right, yeah. I just wanted to talk about nyaya yekuti at the end of the day vanhu tinofanira rarama upenyu hwedu nenzira dzinoita kuti isusu tisazoende kuJeri, because inini pandakaenda kuJeri kuyakwe I also met other people as well. You understand? Ndichinzwawo nyaya dzavo and everything we're talking about. Ndakanotice kuti tine zvimwe zvinhu zvatete tichitoita kana tiri panze panapa zvekuti any day chinhu chinogona kutokuchaira ukange wamuJeri. So ndakabuda ndichizivawo mhosva. You understand? Ndakabuda ndakuzivawo mhosva and what it takes. You understand what I'm saying? Kana iwe waita mhosva zvekuti for everybody ari kuteerera and whatever you do. Ndakadzidza kuti zvakakosha kuti iwe ungogara uchiita zvinhu zviri pamutemo. When you are driving, get yourself a license. Ita zvinhu zvako zvakanaka. You understand what I'm saying? Pazvinhu zvako zvese zvauri kuita try kusaita mhosva. Unogara uri pa safe side. Whoever you are. Alright. Vakanyeperwa rape, like I met other guys vakanyeperwa rape. You understand? Kutonyeperwa rape nzinda rape utonziwe kana doti enda tukuchengete uita wakarepe kana like munachoti wakarepe uchitona like munhu achitoti ndamugorere chifo. You understand? So we need to be very, very, very alert. You understand? In everything that we do. Yeah, but tichivharisa nyaya yekuJeri uchibuda mukati tigonzi pane video takaona uchitoisa marayi muchiti mbanje dzacho dzotopinda nemakati Jeri. Samukutudzwa kuti mimi ne the way wamufarana sekuru nenambuya wako. Saka mbanje dzaitopinda dzichitorohwa imo mu full time. Kona Sparks, to be honest with you, inini Jeri rakandibatsira and it made me like become a better person zvekuti ndega ndotozviziva mupfungwa mangu and maitiro andoita zvinhu. Ndakakwanisa futi kutoziva vanhu vanondida nevasingandide paseko rangu futi nditori muJeri imomo. You understand what I'm saying? Saka I am an entertainer. Ndiri munhu akatanga kuimba music yangu ndiri munhu anenge achifreestyler just wanting to entertain vanhu. Saka inini zuva rekutanga inini randakasvika kuJeri ndakaudzwa inini zvikanzi mukadzi ndigogo vako. Ukunzwa Sparks? Murume ndisekuru vako. Saka muri kufanira kuziva kuti ndiri munhu akangoitawo freestyle ndichida kuentertaina vanhu anditi ndiri kutongotaurawo about sekuru vangu. Munongoziva relationship yasekuru nemuzukuru. Like relationship yasekuru nemuzukuru ndiyo yaitoitika inini ndiri muJeri.
You understand? Alright, Saka ngengori entertainment otherwise hapana kana chaitomboitika. The reason why I had to change that line kana paJeri song yangu ika inyaya yekuti ndakatozoona kuti okay vanhu vanogona kungo mistake at this art like ini ndotoda kutochengetedza relationship yangu neZCPS because ZCPS ma one. Alright. Ona you become a better person and nakuda kuzoita ngemunhu chi ari kumuoka otherwise ndaingoda kungo entertain achi kuti mbanje dzacho dzingopinda nemagadjeri ndichi entertain aka ndichingotaurawo about chi ana sekuru vangu like you understand I think ndapanzwa zvitari pana vanhu zoti saka maito shoota henyu maito bhema zvenyu muri kusaidi kusaka nanzvisoti ingori art ingori art ukona kuJeri mhosva dzinopisa sparks one kurwa munopinda busy number 2 madrugs kunzi mbanje dzinopinda sei satambe neZCPS iwe saka zaza dzisikubhemeka kusedu mogondere kubatika chete right tigonza tipinde zvakawanda zvakasara zvikaitika pangamusipo pana vafana vakauya wakamanyisa masaladi makambowanzwa here like handi zvati hip-hop mamambogwina chinu then ulengende madedido ukona ulengende ndoda kukudza chokwadi about mfana weya Sparks ende kana muchindivenga zvenyu vanhu ka muchandivenga kana even kana iye ulengende namaloto acho akatotsamwa ina ndina basa nazvo but ndoda kutozvitaura zvinhu zvandikukudza izvi Sparks ukunzwa ndikubvumidzwa here yes we are ready Sparks fana nonzi ulengende akapenga baba nengoma hopo and chito continue toenda ipapo ka maloto wacho akatopenga like it's a power cup, you understand? They're doing big things, you understand? I like the way they do zvino zvavo. Tiri kunoenda kudanso as a genre. Zim danso is doing well. Yakagadzira mazita. Zim danso yakagadzira mazita anorespectwa, you understand? Because they are united. Mukuita kwavo nezvinhu zvavo zvavanoita. Saka ipopo chichikuta sekubata masaladi ka akatomanyiswa. Asi chikuta sekubatana nemasaladi. Kuti musagara muchimanya. Inini hangu kona kuti I'm not a salad. I'm a hip hop artist, but I know kuti pane pachitorifewa kunzi masaladi. And unoziva kuti pane zvimwe zvinhu zvekuti Sparks munhu unogona kuita ngori kuita pride kana uchitaura kana kuti uchita seka. But here is what I think. Inini, I think Zim hip hop really needs T-Gonz. You understand? I think Zim hip hop inotoda T-Gonz. Zvekutoti kuzim dance kuya vanhu vakatoona kutoti T-Gonz ari kusaizwa kuhip hop anditi vanotomanyisa vanhu totoshamisika ende T-Gonz akasasaizwa kuhip hop avamanyise Zim hip hop maybe tinotofambirana, you understand? But kuzim hip hop kune tumamonopoli twakawandisa netumafights twakawandisa netumaganzo muneka kugaira kakawandisa, you understand what I'm saying? But unofunga kuti zvinhu zvakaiswa muindustry nani zvinizvo kuhip-hop kwenyu kuko because zvisi kwedu I know sabotage dziriko vano magatekeepers ariko, but it seems as if kuzim hip-hop ka chatofunga kuti kuri nani but kutenge kutonewo futi zviriko. Inini munhu ari kukonzeresa zvinhu izvozvo ka ndinotomuziva. Alright. Zvacho chitonourayisa Zim hip hop. Ndiani mune kuti munhu uyu wageta handikwanise kumutaura kuti pane munhu handikwanise kutaura zita rake. Artist No, as artist, the producer patasvika pakwana handinoda kusiya maglovu. ya whoever arikura hip hop ka ukazvita kuzim dance tokumedza unomedzwa unoona usikaziye kuno kwati sitomboda zvimasabotage zvenyu zvekuhip hop zvekushaya izvi kuno kuti ati ngoma dzirambe dzingorohwa iko kuhip hop kwacho ikoko ndikuya ikoko ka
Rambai muchite zvamukuita zvandikunzwa ndakauya ikokoko nezvitaura zvamune muchite it's like iwe kurarama life yako uchida kufighta T-Gonzi unenge usina care nezim hip hop zvaunenge uchiita ipapo unenge uchiuraya zim hip hop saka wafana kufighta eyo isusu madhara edu isati mafight as far as hip hop is concerned as far as hip hop is concerned for the sake of zim hip hop they should not be fighting T-Gonzi sezvavanga vari kungoita makore ese apfuura apapa. You understand what I'm saying? We have people vekuti T-Gonzi paanobhayiza T-Gonzi is not perfect paanoita chinhu achibhayiza nditi ndivo vanenge vakatoposta nyaya iyoyo vachifara. When T-Gonzi releases a song they want to post. They don't post like I'm going to feel like you understand what I'm saying? That's I think on my blogger. Bloggers. Blogger mukuita seko. Blogger, amen. Because if you get a post, yeah, sometimes because gona pate tichizotaura we end up takuzo attract kana vavengi vakuya kana twachituka vachita say, but I'm just saying these things. Honestly, I'm saying these things for the sake of zim hip hop. You understand? I'm saying these things for the sake of zim hip hop, like knowing kuti tukubva kupi tichienda kupi. Remember kuti I'm not trying to brag to you kana ndichikudza kuti inini the biggest award I ever got in my life is the outstanding male musician Nama. That's what I mean to zim hip hop. No other zim hip hop artist has ever been nominated for that award. You understand? Right, but because there are nominations I think for the past 2 years, but apana kanotaka ngoli. Ndakaita interview arapuse achiti hip hop ikimwana na only 10 na votes. I see you are kuimba inonzi mbinga what I don't know. But yeah kutanzi hip hop chaiyo aifanenge chimbuka maimbe. I mean hip hop yacho yaminomboti hip hop inofanenge kaita sei. Ukona Sparks. This is my take. Hip hop is not a music genre. So what? Hip hop is a culture. Hip hop in a MCing. Munhu anoita hip hop anogona kutora na muchato zvinhu zvikafaya. Munhu anoita hip hop anogona kutoita kana a radio DJ. That's MCing. That's part of hip hop. Hip hop in a graffiti. The paintings and the hip hop paintings, you understand? Hip hop in the musical side as a rap. You understand what I'm saying? Yekuti unenge wakuimba uchitaka kutaura. That's what's rap. That's part of hip hop, you understand? At the same time, hip hop in a lifestyle. You understand what I'm saying? Yekuti this is hip hop. That is why you often find kana dzimwe nguva kana kuti maybe Davido dzimwe nguva chimborefeiwa as a hip hop artist. In some instances, it's because hip hop is a culture and a lifestyle, you know, involve at the same time freestyling, the ability to be able to come up with lines and rhymes, metaphors, the word plays and everything. Ipapo uchitoimbira vanhu uchitofungira ipapo. That's also part of hip hop. Understand? So I think Holy 10 is hip hop. I think Votes JT is hip hop. That's what I think. I think Wafana and Gwajitoro are hip hop. Vatori hip hop. Alright. You understand? But now, like that's what I think. Kutuvatori hip hop. But let's just talk about hip hop and this greatness, HAT. I understand. Not wanting to compare Zim hip hop with Zim dance. Zim hip hop in a long way to go. Unongojitwa interview nemunhu weZim dance. Hip hop in a long way to go, baba. Guys, inini hangu I don't know chichi kuitika hazvo, but ndikuona sekuti pari kunge show iri kurongwa. Ko mashows tigonza vanhu vasiko kusupport jairi mda. Vari kumbokuinvite iwe kumashows like mahombo hip hop I don't know. Mahombe mashows hip hop. Shouts to Jongwe, you know. Pane nguva dzekuti I would be left out for the Zim hip hop cultures and stuff, but we had people vakutonetsera nyaya iyoyo and
you know, Muridzi Jongwe actually came to my place, you know, because he is one of the people who are going to push Zim hip hop in a visible way. Jine impact in musoro, you understand? Because Zim hip hop kuri kuitika ma problems ekutotika na kuma awards kwacho anditi panonoitwa paipe ma awards ayanongoya muna December chete, you understand? I myself at one point ndakatombo sponsor those Zim hip hop awards nekutoisa mari yangu ipapo. That's the passion I have for Zim hip hop, you understand? But the Zim hip hop awards yacho yoga it is so biased zvekuti unoshaya tumadirect kuti munhu anga ari kutsvaga kana mari kutenga stand kana chi, understand? Pane pasiri kuconsider the people, the fans. Zvekuti ukada kutocompare Zim Dance Awards and Zim hip hop awards again. Kuzim dance kune kuchitika zvinhu. Kuzim dance vanhu vakabatana. Even kana taka no like what I'm just talking like ndichicompare my movements. Sekuti kuzim dance like pakaitwa Zim dance show unogona kutona everyone aripo vanorigadana as Zim dance. Dads adi sound yake katosiyana kana neya more stuff. You understand? But yes, it's Zim dance. Where them artists achitaka not my personal beefs achita say like Zim dance in my DJs vari kuziya kuri kubva hip hop vakukuba dance ana ethaton ana fantan wewe vari kuziya kuri kubva Zim dance nezvanga zvichitika nezviri kurira pa street, you understand? Even ana ethaton pavanenge vari pa radio be it Temple Man on Star FM ari kuziya zvinhu zviri kuitika mu Zim dance and vanhu vari kudikanwa mu Zim dance imomo, you understand? But the reason why hip hop is dying, even the hip hop shows anditi havasi kunyatsoita zvinhu zviri kuitika chaizvo pa ground, you understand? They do not know hip hop kwairi kubva nekwairi kuenda. Zim hip hop atitori nama radio DJs ari kuita impact. I think andika Zim hip hop ikutofela even kuti pangosimuka even a podcast akaita nge DJ Sparks anoyatsooneka kuti afaini ndotoita mashows hip hop ma podcast twacho tutoripo ka. But like atuite ma real numbers. Why awasu supporta na zvinhu zvacho azvidiwe nevanhu. What do you mean? The way under nayo ma podcast ajo? No. There is a certain sound wageta. Inodikanwa munyika yeZimbabwe like on a majority basis. Yes. Understand what I'm saying? Sepandataura pepe kuti hip hop is a culture. It's also good to fuse those sounds and it at times in a way inonyatsono relate kuvanhu vadiki vanhu vati kure nevanhu vahombe kwete just a certain age group. It's not a secret kuti kungori ne certain hip hop yekuti like anamaya vangamboti kwandichagire kasonga kati ndinoifarira iri hip hop, which is fine as well, you understand? But it's good kuti tigone kuitawo tichita sei tichifuse ma sounds edu tichiziya nyaya dzatiri kunyatsotaura so that tinoapila kuvanhu vakawanda. Alright, but I think olanga chite boys ngoto sound ukatwa nozosana na pressure that I see ato Urban Groove. That's why it in that to hold it. That's why that Urban Groove yakuimbuka ma beats Urban Groove ndio kuimbuka na hold it in. Me I wouldn't say kuti ma beats Urban Grooves ndio ari kuimbuka na hold it in. I think hold it in akama pressure ya majie like I wouldn't want to understand number iterera kahobe kuti ndizoziya kuti ichi. But what I'm trying to say is hold it in akatozvimirira he has done a lot for Zim hip hop. Nekuda kwekutoti paaita ma sounds iwawo aka understand like ngati the staple sound of Zimbabwe aka understand zvinhu zvinoregardwa as music, you understand? So in as much as my artists were hip hop, we need to appeal to a broader audience, you understand? Zim dance appeal to a broader audience. Nyaya dzacho dziri kutaurwa nezvadzo ipapo. My issues are you know, the sounds and the cadences, how people vibe to that, people they are used to it. You understand what I'm saying? So now, pane pari kuitika hip hop, tukufana kutaura nyaya dzinoti make a sense. Zvekuti vanhu vanofila kuti kuno kuri kutaura zvinhu zvinomake sense. We need vanhu vanokwanisa kunyatsopusha Zim hip hop vachibatanidza vanhu pamwe chete. Remember we even had Maskiri is hip hop. He needs to be respected for that. We have Stana, you understand? Panofana nge pachito. Stana album no one rakabva buritsa. Oh, yeah, I think so. Yeah. You understand? So I'm saying kuti
hip hop aina vanhu vari kubatanidza vanhu vachiita zvinhu zvehip hop. Alright. Saka tichazoyawo kuhip hop kuti kana muchiramba muchiri serious, but I think kufanira kungosimukawo vamwe vanhu ikoko vanouya kuzovharawo magaps anofanira kunge aita seachivharo. Tigons, I know magetsi angu kuti anorwadziwa nedata kuti kuramba achistreama, but taane 1 hour tiri panapa tinofanira kumborowa futi dzimwe ndandi kana 2 tobva taita sei tobva tavhara zvino. So are you ready? Are you ready? Is anybody ready then? Anybody ready? Okay, what's the name of this song? Guys, Tigonza ne video nyowani yakaburitsa inova iyo yaitaurwa nezvaitika kuJeri hanzi tairova moko zvikatane check it out. Saka munofanira check out that video mad, trust me. Ndakukulikira song kuda kubuda vafans anga vari kuchema kuti Gonzi ufana kuburitsa a new song every week. Okay. So I'm gonna be doing it starting from now. Ndizvo handiti. So this is the song that I'm gonna drop very soon. Yakagadzirwa instrumental on Estos. And I'm doing the production. Ndailika naso. That's what we're gonna be doing with hip hop. Vari kundiona nakakula watanga kundiona sendanyura uko kwakukura hapana anogona kundipfura zvinhu zvangu zvikufurawa kunge mvura kunyange varoyi vachirura mbiya muchadzikudubura Zimbabwe ndiri mwana wayo hapana nondibhula bhula mwembe hapana noidzura wani chimunhu chisingaperi saka ndini wacho chinoshura ndoponoona ndikaita sendisipo ndenge nditoripo ndikazvitaura kudhara chakatomas Bombo Glad. Mau one wow. Tune, touch it from top. Start it again from top. Yeah, akufana kumboka feel like a number. So we're gonna be dropping a lot of hip hop music. And we are ready. Go subscribe to Gonzi YouTube. The artists Angwana, Saint Sky, Dollar Fed, The Great, Majukum Kunde. We want to push the music. It's gonna be hip hop always. Yeah, man. Shouts to Sparks, the podcast. And everyone my support at Gonzi. And everything. My guy. Vari kundiona nakakula otanga kundiona sendanyura wangu kakukura hapana anogona kundipfura zvinhu zvangu zvikufurawa kunge mvura kunyange varoyi vachirura mbiya muchadzikudubura Zimbabwe ndiri mwana wayo hapana nondibhula mwembe hapana noidzura wani chimunhu chisingaperi saka ndini wacho chinoshura ndoponoona ndikaita sendisipo ndenge nditoripo pula ndikazvitaura kudhara ndikutsvaga Thomas ndikutongotsvagawo mula chinhu ichi tisu takachipayoniya madhotisu takamavhura vamwe mapenso vamwe mastenso but tisu kamarula ndinovadubula yese yamukuda zhula chakuseva chatemura matambula kuwaitambura rine shungu mumoyo maro mune bundu Geto youth rine shungu mumoyo maro mune bundu oncoming chiri kubuda ichocho. Remember, you heard it first. The biggest podcaster. Yeah, man. The biggest podcaster. Finally we came, bro. So, guys, ndofunga manzwa zvakaitika, but still chakakosha guy to follow stream music ya Gonzi. Yeah, man. And obviously akatodzoka ari powerful. Atone wisdom. Because vamwe vanokutora nekuti kuchikoro. Sane zvakawanda zvakadzidza nezvakawanda zvachatipa kuburikidza nemusic. So guys, tinofanira stream music ya Gonzi. Gonzi akuti promise that every week anenge achitikandira ndandi. Gonzi starting from now announce anasi panapa kuti every Friday I'll be dropping something for the hip hop fans. Gonzi hapana chinhu chinobhita hard work. Hard work inozongowina pakupera kwedhiri. Consistency bro, I've been running bro. They will fight. They can only delay me and not stop me. Guys, I think nyaya dzekufighta Gonzi akufanira kupera guys. But ndakatanga kurova investigation ndakaona uri kufighta Gonzi. I'm going to expose you. Yeah, man. Tona tinondita sei ndogara pasasabwa nditye kaini.
Mawani, wow. And Zim Hip Hop is not gonna die because of any individual. Anzi Zim Hip Hop haisi kuzofa, haisi kuzomanyiswa nemasaladi. Icharamba iripo. Sikazoziva hangu kuti chichaitika but ndainyatsoona kunge madhamu waimira nemi mudhara. Iwe. Because panguva yakadai vanhu vazhinji vanopinda murima mudhara. But ndaiona sekuti madhamu ndaiona chiposta sei. Kakuona sezvanga ndichitaura panze paipai kuti dai ndisina munhu it would be something like we lost a lot of money at the same time, you know. Munguva yanga ndiri momo and she stood by me like she's the closest person to me and you know akamira neni, you know. Akamira neni. I'm really thankful for that, you understand. Anything I do, she stands by me, you know. And you on base. Madam. Visit. I want to thank one second visit futhi, you know. Sana silent killer akauya Ndunge youth. Big up Ndunge. Baga came through. Shouts to Baga akauya, Aisha also akauya. You know, like people were coming, you know. Like people were coming, I was so happy for it. And shouts to Wale Visuals as well, because Wale Visual I got to edit a video rangu nditori kuJeri, you know, for the Imagine song. And saka Wale ndiyakuitira ma video. Yeah, I'm working a lot now, Wale, because you know hip hop in my stories akawanda, you understand. So I realized that Wale is very creative, you understand. And like imuna anoshanda zvekutoti right now we have 2 unreleased videos, like we are working together. And yakatoita kana the Jerry video. If you watch that Jerry video, you will see kuti Mawani, you know. So he is one of the people very close kwandiri at the moment. Passion jatiri kutoita tichanja Director Wale. Wale. Yeah, man, big up Director Wale. Wale to the fullest. Paka. Right, guys, ganisa kupedza nguva yenyu ketimbonzwe 1T Gonzi. Yeah, man. Anyway, 1T Gonzi. Thank you very much nekuya mwana wamai wangu. Anoda kubata ipapi then ndazongobuda ne1 ndani ndiri kupedzisira. Wanda kubata yedu vakaiheka. Isati yadzoka, but go on Instagram at @tgonz TIGONZI. Abati Gonzi ka ichivhura kaimwe new page mwangu. Ndatora rimwe page saka chende mungonotsvaga rimwe rakanzi @tgonz. Unowana. Guys, boys, asati kuramba chinzwa tigona chingoti ndakayekwa this time. I think angwara boys maekero akaitwa ari kunanga chimaziya zvakaitika nezvisina kuitika anozviziya. Saka this time akuziya kuti zvinoitwa sei. Guys, handei tinofollowa Tigons new page rake riri paFacebook, ndo paanenge achikanda maupdates nezvese zvinenge zvichipisa. Saka munofanira kuenda monocheck out chi ndikunakirwa neJeri. Mawani, wow. Big tune, trust me. And then stream tune roro rukupisa Mawani. But now I'm also working on a project na LXA. Watch the space. LXA. Yeah, check this one out. LXA. Mad, big up LXA 4. Why it's not playing? Yeah. Ukwana kuti ndakafana na neJeri. Who am I? Ndofema mumepo kana mvura yakadzika, vanotasira pasi ndokusaka chinditsika, ndenge ndichiona maziso akavhurika, panozotofarira ndopavanondikika ndiri batya. Mawani wao. Anyorwa nani komuJeri ndofanira kuenda kuJeri munoita interview. Ndotakomana pane ndani dzikubuda idzi hapana yake kana pane muridzi wendandi idzi kaidzi. Mawani wao. Matsamwira akaita Tigons akagumbuka Zim Hip Hop ka. Zim Hip Hop yamuka manje. Mawani from top. Yeah, let's do it again. Shouts to LXA. Yo. Who am I? Nigga Dutch guy. Check this one. Ndofema mumepo kana mvura yakadzika, vanotasira pasi ndokusaka chinditsika, ndenge ndichiona maziso akavhurika, pandozotofarira ndopavanondikika ndiri Dutch.
kukikadachka huri yambudza mire ndichimhanya nodakona ndichidona ndini wani munhu akavengerwa kugona ndikangoita simba nondirambisa nabona this time chinoachara tiri kutaura zvekufona chero masoja maCID kana mapurisa anototaura kuti futi tinadzo but kuyapana anogona kumupfura toyudza chema hanzi Gonzi anotibhula ndiri datya richangobva mumvura taro vakaita sei zita rangu havatsime ende inini ndenge ndiri wewo setsime mabhebi mamwe akubvaira nawo hamadzime sori zvenyu mazosvika tatya mutsime mabhazi angu ihondo nyeminda ngaparimwe muri kundisaizana ndinjwa imiwe hanzi taita ndakainda zvimwe ndezvimwe asi ndakadzidza inda haitswanyi netara chimwe handibve passport chimbozvibvunza wai got chimbozvibvunza wai kuti nini ndiri got ndava kutoita wai boys rangu apa fly ndosvera mumvura kana mbepa yakadzika vanotorisa pasi ndokusaka chidzika ndofe ndichiona maziso akavhurika pandozotofarira ndopo vanondikika ndiri kukika datya huri yambutsa kukika datya huri yambutsa ndandichirekoda nhasi ichi watch this space subscribe to Gonzi on YouTube don't forget to subscribe, like and share. Yeah, big up One Loose Star HKD. Big up K Cool. Big up Meek. Big up Gunnie. Yo. Switzerland. Big up yourself. Mawana yo guys. But I'm going to man to share my stage, but big up yourself. Fo. Oyo. Tokudai mese. Manja vane zvekubatika pamhepo manje ava manja vanenge vachirana vanenge vachitamba namba 9 akaitamba namba 9 afanudza munhu kuti akahekwa sei Facebook asati adzokana naye yakaenda vakasaisa. Anyway guys, Gonzi, thank you we very have much. to love you and live here at the same time. We love you guys. Thank you for having me here. Mawana. Oh, how was it?